Munogenda mudara ka. Ndikuita kuzvinzwa so. Mupoti mangu, mutsinga ndikuita kuzvinzwa. Kuti apa panenge pakudiwa chinonaka apa wangu. Pakudiwa chinonaka. Chinonaka chinenge nkomo. Ngwani malolipopu tungorova chiro ngoma chiro chamba mwatongorova. Kuda chinonaka chipi nenkomo Pundo. Mukoma Pundo mune makukara imimi. Kukara chete. Dimoni rekukara. Dora munare. After all, zvinonaka zvatadya. Muchiri kuda kuti zvimwe zvinonaka. Muchadya munhu chete ndote zvinodya munhu idzi. Ndopa mukurazika pana imimi. Ndopa mukurazika ndimi zvirong tene zvacho zvataura imimi. Kasi muchiri mavirgin. Mpono wangu. Zvinonaka zvakawanda mpono wangu. Apa pakuda ka Mrs. up. Ndikuita kuzvinzwa apa kuda ka Mrs. up. Mukoma Pundo. Saka unoti nini ndisina ma-feelings. Anda ma-feelings manje nini handiteste nini. Handiteste ndo zvakuita kureva. Some satanist. Tarisai one nyama yemwana iri kurodhuko. Check. Mayu mukosi wami. Jesus Christ. Shey. Kamvura baba. Ka Indian Ocean ke mwana. Stand by boys. Stand by. Msaseki. One izvo zvinoitwa. Hey chick. What up? What are you doing, yo? Mukwasha. Kwakanaka. Chill, baby. Chill. Don't call me Mukwasha. Call me Pundo. Okay, mandifundudza Pundo. Ukona chi baby? Nambozibvunza kuti mpegu mwamuneika. But I think wakatakura magnet chete because katonzero kacho kawandita kapuliro kawandita. Ndika magnet force chako baby. Pundo anakirwa. Inde zvakaoma nai. Magnetic force here nai Pundo. Saka mama titoita sei? Eish, baby. I wasn't expecting such a beautiful question from you, baby. You know what? I was thinking, I would rather, It's okay. Taura yenye shona. Ukona chisha. Titoriwe pa jecha sha. Saka aisinya. Chingutaura kone shona. Iwe, mwana haza kutodzwa rafero. Pundo nomziya ini. Nani tobatsira mwana? Achanonoka kuteni. Nesimairi kuru wana Pundo yo. Mkuru wanangu wananganisa. Mkuru wananganisa. Mwana chi? Nungo kumbro rubatsuro diki baby. Phone yangu ukiona. iPhone 10 baby. Ndavanoisa touch screen nyowani. Waizia. Saka ndukumbro kuti ngotesta ma keypads kuti akunyatsotacha ere zvakanaka nenamba dzako baby. That's all I want. Let me help you with your touch screen. Actually, I could read your mind. Next time unokumbira namba dzebaby zvakanaka. Ish. It's hard to admit, but I want butter baby. Anyways, uri pa WhatsApp it. Uri ndoita kukubvomfera. Ndiripo pa WhatsApp full time. Zvese nepa Eco Cash pacho. Yeah, fine. It's alright, baby. Don't go hala. Anyway, thanks for a nice conversation. Iripo, tona mapinzira. Pundo. Hey! Namba zangu zinopera na 469. That's on blocker. Pakufema uri mweya wangu, ndingaverima uri mwenje wangu, uridziwe moyo wangu. Stop and pause for a minute, a moment of silence to set the noise kunge cricket. Tudoro tinaru take it slow caterpillar, tupike zari ngwani ndakani.